kutoka mudzimai waanoda nguva anani navo. Kufarira yako. Kufarira yako. Kufarira yako. Kufarira my ruva, my ruva, my ruva, my ruva, my ruva. Ito. Guys, blue. She say, say, guys, ay. Somebody say, guys. Saka guys, eh, aban. Then we have bota ura we mnevu. Imi se baba kira mum jini se. Ah, im na no jogo fa mulo manka guare. Saka ay, flu flu irukura bagwenda guys. Apacho guaza flu acho niye kupisa. Ah, mama. Kasi na shamba fan pendi chada. Nande. Rau ja kunuka kampeni kana bali. Saka apa? Tashika apa window level kusaidi nini? Saka tangu fight la kuti. Inge chino pata uko right round yese. Tsika zivutu shita famba se. Saka uyapa juzi apa. Vani maone kutishitina jedu. Zali chifamba shili 2x2. Not by two. Ndo ane achinzi chiko, pashino dai o shonzi chii, pashino dai. Ah, tino nzi heda. Yo ku heda uku. Saka mai heda after my line mangani. After 4 line, 5 head. Saka, tukwe nga chiti 1, 2, 3, 4. Aka tatangira hapo, 1, 2, 3, 4, heda. 1, 2, 3, 4, heda. Alright. Heda ino batzirei. Teta kubata nzama ziro edu. Twice a year, the Sakapam sort of perish four. No partner is a brick for Sian. He do not barat skill guane. And then after food to Naruto, but I'm not fighting. But as I head Sakatam, wait, Pane, head a pace. Obvious, funny wire, yet the Akatik Raji one. Yes, GPC, news for papi paper. GPC, Tukuisa, Sakaisa Pazasa. No, you would kill up. And then iri apa ndira inozoda kuzofamba panogara wall plate kana takuhupa pa all right zvakanaka right zviline zvenyu zviyambo chingori nazvo mungori nazvo zviratidze pazvinhu zvobuda pa chingori nazvo ndo zvamaiti zvinoku guide ichi izvi ndo zvataita ora kuti zvinoti guide ningangoti tina chedu kuti chibude chiri straight plus mota yedu ibude chingori imwe chete rinova dhaka repakati pezvitinha kuti ringobuda richingori 1 ndo izvozvo zviwayo zvitambo zvinogona line yedu ende ichiti guide straight yedu ndo yekera DPC waiona DPC vakuda kutoda zvekutaiwa chipira mukati saka nhasi takatasa togona kuti divi rirovharika ehe kuti nene divi rinerogwa navafarika ndingangoti hatipi ose
Mbeu inde kumusha. Sika kwa tili kuno kwa seri mapedo ne kwa chivi. So plani andaketa ndiye kuti sande yega yega tino sorora. Saka sande mangwana nasi isakati. Nusu wa 20 something October. Ma video edu unfortunately asiku kwa sako enda pa Facebook due to different reasons. Saka ipapa hapa. Chati mangwana makusai sento mukira. Kwa kuinda kupi na baba Ruva kutuwa ndosi ya Mbeu. Vachiona mai Ruva vavo na seku uyezve vachiona kuti urongwa wemanyaradzo uri kunzi uri ko next week but one iyo musi wa 10 wakamira sei handiti mofanira kuzovati chii chiripo jijisipo munhu angoronga ari kure dzimwe nguva zvinhu zvakaita seizvozvo kamangwana mukamboinda mondouna kuti panodiwa shuga here panodiwa munyu here tigare taziva tagadzirira tagadzira budget. Yeah, I papa is your body. I don't know. Havana kutambira hii. Zotanga shifamu tauri. Ni havari kuzwa havana utauri. Ina andizo shifari hili manji. Ini wacho andizo di. Andizo nyanzi kushifari. Satina utitite sunu chaisho. Yangwe mkasara mapera shwe nyumari yenyu yoyo. Asichaka chatoda nje kuti. Urungwa ufambe kwa asho. Ni kuti mchada uti mubani wacha alapanya razapa. Ini ndichabvisawo yandichabvisawo panyaradzo. Ndichangobvisawo sasa ndakamboita paya. Ndinobvisa 50. Itabatsira. Saka imi mobvisawo yainoona kuti inoita zvakanaka. Ndichabvisa 50 nekuti ndoziziva kuti pachadiwa shuga yekuti vamwe hamweti. Kuchadiwa murivo pamba apa. Kuchadiwa svikuku. Saka izvi ndo zvandichabatsira nazvo. Kana yapirawo 50 yapirawo. Haka yapirawo nenge yapirawo. Ibi munowedzerawo zvezvimwe zvechidiwa ipapo. Zvechingodiwa ipapo. Ona kuti chine chiche zvinodiwa. Saka ndikabvisa 50 mobvisa 50. Ndikabvisa 50 yongo atirabatirawo. Saka ti budget yedu yepanyaradzo ya $100. $50 kwandiri 50 kwamuri. Ipapo zvezvambotobatsirikawo. Ipapo pane pano batsirikawo zvorotiwo.
tetamboto bisawe papa zvokuti wozvidarikevo izvozvo sevurongwawo kudarikevo hai sei zvakanaka chaichazvo kuti zvingodarikavo izvozvo hai hai ninde chitenda zvangu nevurongwa hai atidi munhu unoti hanzi nhandimbotobvisi nemhaka yekuti vamwe vanofanira kubvisavo mubereki ndewenyu baba Ruva hausiwi vamwe vanhu nai papa chokwadi hai papa ndizvozvo mozoguma kwenzi vanhu vakava vachishanda mudondo asi hatizi kuti chicha vakatenga baba Ruva vaya panyaradzo hai hai zvinomanje ukambototenga ka vane vachimbotoona kuti hai shuwa munhu anga ari musango zveshuwa shuwa ambotobatsira une achitenga tenga zvaatenga samanyaradzo ekumba kwanavo ainzi anga aiswa musi wa10 November ndozvandakaudzwa nababa Ruva saka ini ndakati patinoenda kuti ndohwisisa tichibvunzana nasabho kuti musi wa10 November yakati 10 December anozviona towaonawo tonzwawo urongwawo hwekuti munhu wainzi uchange achibatsira batsira kuti kukirina pambapa timuonevo munhu iyeye amozviona timuonewo hakungangonzi zvemunhu sairira isu tisingamuzivi kuti wakaita sei karekita yake nekuti asingadi munhu unozoshungurudza sekuru kana zwa sekuru vakakikwa fly kiki nemumwe mukadzi wake achishanda ipapo anozviona saka mangwana isande tinomboenda kumba kwana baba Ruva tipedo zvedu nemasvingo mutaundi tikwase rimabhati ukangokasirawo kumuka unosvika ukatodzoka kubasa saka nekusezvo tichiri pabasa ndovaperekedza ndodzoka handiti todoinda todzoka tose panyaradzo kana yanzi iriko musi wa10 iyi mune makwindozvo kunana musi wa8 kana 9iwo mondogadzirirawo haungazosviki musi wenyaradzo zvi zvosonzi yei vakabatirigwa kuti asaronga nyaradzo dzavo saka gaizi noti dzazisingadi hanzi dzaida kungoti hanzi ndinongosvika ipapo nyaradzo ichitopera ndotopinda muta ndotodzoka hazvinzwarwo vanhu vanozofunga kuti ndinde kunyengera izvisizvo nomimbosara fanira kusara nemhuri yenyu inhemai nababatani idzodzo ichokwadi baba Ruva vanofanirwa kumbosarawo nemhuri yavo plus vanenge vachimboronga-ronga kana manyaradzo aperawo kapa nezvinotaurwawo vanhu vasisipo vanombotaurawo and then vozouyawo pabasa nekuti kana ivo vaita kutaura kuti handoda kungoti ndiongopedza ndobva ndatena ndobva ndadzoka munhu ane shungu nebasa ravo vakasiwo kamudzimai waanodawo nguva nani Kufarira.